Ish. Ish. Ngwere we hapa. Junior Spraga we hapa. Right. Timu yangu ndi utsei kuti arikwenda nemota ndiani. Vari kuti Ngwere simutsai maoko. Vari kuti Junior Spraga simutsai maoko. Right. Ndati vari kuti Ngwere simutsai maoko. Vari kuti Junior Spraga simutsai maoko. Congratulations, Rasta. Sheka nai maoko. Sheka nai maoko. Please. Is my special guest. Allow me to introduce wani muno amira mudanzi wandiri kuda kuti auye kuzopa trophy. Mapanzwisisa. City Sports Center. Help me welcome on stage the one and only Tinashe Mutharisi. Ngwere chichibose chibombera imaoko timu yangu. Please, Elder, into enonzi Ngwere Lights, Silent Skiller. He's our champion for 2025. Please. Right. Chiboya panapa. Chibotoga panapa. Mukoma Tinashe Mutharisi. Vashika panapa Muscat. Chavanga vakaita kubva Muscat. Ndo vanga vaine maki. A BMW. Please, Mr. Mutharisi, may you kindly hand over the keys to the official winner for 2024. Tutti. Hish. Thank you, Elder Mutharisi. Thank you, King Alfred Fantana. Thank you so much. Tawana wina wedu. DJ Drop. Timu yangu chibasho mbele maoko. Mune naro timu yangu. Shata kuitaka. Takuda kudaidza. Next artist wedu is my